vanhu voye, mombe, mbudzi, huku nezvose zvataurwa zvatinochengeta sevanhu vatema. Hazvisi zvokungodya chete, asi ndizvo zvinosimudzira mararamire edu, kurima muminda. Kubhadharira vana vedu zvikoro, chinonzi munhu mutema imombe. Haukwanisa kutenga mombe usina kuipinda usina mapepa akakwana. Bhaya hongu baba mabvunza imi kuti bhaya uyu ane mapepa here. Chotonyanya kutarisa kuna bhaya kana ndakauya inini ndinoda kutenga mombe. Ari kutengesawo nani mombe ndiani kuzi pano mucharwara apa ari kutengesa mombe tonza rake. Ipapo handichakwanise kuti titengeserane mombe nemusharukwa iyeye. Tauchidaridza mupurisa vanenge aripo, sadhipi waya kudhibha waya vanenge aripo, kana kudai anga ari kansel aripo. Tonesana vanhu vairi vatatu kuti aya mombe iyi ndeye mudanga muno, tiri mudanga kwete kumafuro. Iyi mombe iyi ndeye muno, ndoda kutengawo mari yaka. Zvimwe zvozotera hazvo zvokutaura kuti iyo zvinhu ndatenga mapurisa asaini aona zvese stop card rataurwa ine rinoshanda. Iye mombe iri kutengesa tione bhuku rako. Iripo here mombe iyi tonza iyi? Iripo. Sabhuku obva vataura aya rakakurira muno ndeziva amai acho ndowavo rakakurira muno kana kuti rakabva kumukuwasha wake nini. Zvowirirana ipapo. Kuzosimudza kwako wakudawo nevheti kubva mombe yako waitenga kuna chirwere here. Ida kuenda ku